Zetene Army Commander Anselm Sanyatwe voya vachibuda vachitaura mashoko ediscipline atigona kuti aiwa vari kuti vakomana vemilitary vanofanira kuva nediscipline panguva yatiri kuona kuti aiwa succession aiwa iri kunetsa nyika yeZimbabwe tichiona aiwa vanhu vari very influential in the ruling party aiwa tichiona kuti vachita kupokana vanhu vesuccession sanapinda mashuka muda nyoko panapa kuti wasubscribe or like or turn the bell up tipinda panapa mu the Manika Post vanobuda nyora vachiti ZNA commander speaks on military discipline. Drill activity fosters a deep sense of discipline among a coterie of other ethical mannerisms crucial in military operations. Zimbabwe National Army ZNA commander Lieutenant General Anselm Sanyatwe has said. Tomashoko anoya pana vatenda Sanyatwe achiratidza kuti aiva vakomana vanofanira kuva nediscipline. Kana muri vakomana vemilitary kana vearmy munofanira kuva nediscipline nekuti this discipline it is crucial in military operations. Mashoko anoya achitaura patoona kuti aiva panguva ino anytime tiona nemathreats mamwe anopota kugwa chibuda chitakuona naVP wachiti anytime they can signal a coup kana zvinhu zvakamira sei. Mashoko atoona kuti panapa Anselm Sanyatwe ari kuuya achidaisa runyararo achiti aiwa kana muchinge mava nediscipline toona kuti aiwa nyika yedu inova stable, nyika yedu aiwa ino hamuzomboiti maconflicts kana kurwisana kana kudekwa kweropa. Mashoko anotaurwa panapa naAnselm Sanyatwe. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake. Pinda kune section yedu, musava no subscribe or like, turn on the bell icon.